Ameni. Mangwana nanu mangwana nakanaka. Zvaratidza kuti Mbuya Archbishop Chirwa vanga vasiri vemunhu mumwe chete. Wese anga achiti mai kwavari, zvisinei nekuti ari kuti mai achibva paengo ipi auya pano. Ameni. Saka tinyanye kugamuchirana semunhu mumwe chete. Nyangwe dai tanga tisingazivani kwenguva yese iyi, asi nhasi tasanganiswa. Saka kungogamuchirana parutivi rwako sewako, hapana kuti akapfekei kana kuti anoerei kana kuti anopinda chechi ipi. Ava Mbuya ava vanga vachingoreve machechi ese vari vemunhu wese zvakare. Ameni. Uyo ari kuimba uyu mwana wenyu auya kuzochema mai vake. Mudairei. Kana mchibonzwa anonzi Joseph Tivafire wamine makaseti ake mudzimba wamunogara muchiridza mumaredhiyo muzimota, ndiye auya nhasi pano kuzochema amai vake. Vakambouya vaina vavhengere kuna munomuziva mwana wenyu muimbi. Saka ndikati hauchagumiri pano, tanzaiwa tagara tichitouya tiri kuenda namai kunovachengeti. Saka haasiri kunzwikwa pakaseti kana kuti nemumwe mutoo wekusamuona. Ari kuimba pano muchimunzwa. Saka ndiri kukumbirawo kuti mamudairiro amamuita ndikufika kuti haasiriwo. Ivo nyangwe usingazive manzwi, ingotiwo zvichienderana kuti zviratidze kuti zvakwanira naivovasi. Saka angoimba rwuyo haasati atanga, asi nderwongosimudzawo kwahendovha yaitwa navaovhasiya kuna MC kuti MC achitanga basa. Ameni. Amen, amen. Nguva yakanakisa